Ichimboendawo kuhama dzenyu. Pano ndimapedza chikafu changu pano makutoramba muchiwedzera nhamba muchiwanda. Iko zvino uyu kakumitiswa naari vibes wakatizwa iko zvino akaenda kuSouth Africa. Kudzoka mama. Kusakwana apa ndiri kukuchengeta pano mahara muchipedza chikafu changu pano. Aiwa, aiwa. Handichada zve. Mama. Ah, Vandipedzera chikafu changu Zvakwana kani, Kwete, kwete, kwete. Zvakwana, Ibva zvako pano. Iwe nehanzvadzi yako Mudeni, takwana mama, nemi. after one month iri kuuya, mama. Mama, im- after one month iri kuuya, mama. Zvakwana wani. Handichada pano ndikakuona pano ndinokusungisa ndikakuona pano ndinokusungisa munhu rovere munhu alivhadziyani nganatorina. Ngatimbomire pakona panapa. Vanosvika pachena. Sadaro apa inini. Uri kuti udini nyaya ndichikudzere kuti uda kuroora chii? Ndakuda kuroora kani. But hauna kuti unenge wamhanyire nehari. Sweetheart, kumhanya kupi iko? Ndonguva yacho isha. Ngatimbozvipei time. Ah, Rudo ruchiri kupisa ndoparinotonaka be. but marriage tairongesha mwari. Like, ah, ngatimbomire. Sadaro mndi wangu ndakuda kukutora ini. Mama wakatomirira muroora kumba uko. Hakuna kana anosuka izvi zvizvi. Kwakatoshata zvisingaiti. But ngatimboseteleka kuti tongotanga nongoti tadororana tadororana ngatimbopanane time. Ini ndiri kudzidza iwe uchindidzidzawo. But takadzidzana wani kudhara baby. But asati anyatsodzidzana wani nehari. Tofanira nyatsodzidzana zvekuti iwe unyatsonyatsondiziva inini ndichinyatsokuziva. Pano tichingomhanyira marriage totsvazvona tamarriage kuti haunomira mushe kana tina handaumira mushe. Saka iwe baby ungati inini ndikakushungurudza murudo. Haisi nawe kuti unondishungurudza asi inini ndikutongoitira nyaya yekuti inini undizive inini ndokuzivawo chete. Asi moyo wako wakaipa kani baby zvokuti ndikuzive. Iye baby ungabva wanditi moyo wangu wakaipa here? Kuti inini ndikuzive ndagara ichikuziva kudhara ndikuziva papi baby. Ale handisi kuedza kutaura kuti hatizivane asi inini ndiri kuedza kutaura kuti panyaya dzemarriage tamhanya. Chete. Sweetheart, mama vakutoda muroora. Inini zvinhu zvangu zvabho baby. Ndatorongeka zvekutoti iwewe ndiwe chete wasara. Ukatononoka ameno ako but inini ndikuda iwewe. Ungatokanda iwewe pateni. Ini nangu zvangu zvekuroorwa hangu andikunyebera ala ndisati ndakuda zvekuroorwa chimondipa time. Usadaro. Hangu mondipa time ende apo panditi mutomatsi time dzafamba ndada kuenda ine ndokuona baba uzotaura nyaya. Wakuendepi? Ndakuenda. But usadaro. Mwanasikana akaoma musoro. Ah, apa enda kuda kuroora iye ari kuramba. Kuita sei? Apa ndiri kumudza kuti ini zvinhu zvangu ndasetoti. Apa iye ari kuramba. Asi kuziva kuti zvakamira sei kumba uku. Mama vakatomirira muroora. Ini ndongoramba ndichiwacha nekubika nekuita sei. Ah, ngasadaro. But enda kuda kuroora toita sei? Ah, handichamboramba ndichinyengerera kozi mwana ndomuda mani itsvarakadenga iyi svusvura ndadya mhodzi yechingwa Ah, mwana uyu ngasadaro Ah, aiwa ini ndichamuteera chete aiwa ndo matime time ndomudzokera kumba ndomudzokera padini Ah, ndakuda zvekuroora ini. Zvekutoroora cheku cheku ndozvandakutoda Tesiwa apa nditombosvika padini cheku cheku ndakutoda zvekuroora kozi mwana uyu ane yangu inoroverana ka nemwana uyu. Ah, apa mama vakamirira muroora kumba uku ndoita sei? Yesh. Ah, nemunakiro wakaita mwana wacho apa ari kutsika tsika, ari kungoita kakutsika tsika so. Ari kungoita kakutsika tsika. Ndoita sei? Yesh. Apa hana yangu inoroverana nemwana. Isusu randadya mhodzi yechingwa mwana. Chingwa chikuitika pamwana uyu. Ah, but ndomutora chete. Ah, ndingambotadze. Ah, ndomutora chete mwana uyu. Eh? Haisi kozi tiri boys tiri mughetto. Ah, unongoziva wani. Eish, ndoita seiko? Apa pakuda imwe plan apa. Apa pakuda imwe plan. Asi ah, ndomutora chete mwana uyu. Ah, ndomutora. Ndikasvike patini. Shit. Asi kakuramba ramba kaanoita uka handisi kukanzwisisa. Asi ane mumwe mukomana. Asingazoonekwa nevanhu ndichitaura ndega futi. Ah, ndakuita kunge ndopinga. Ndane nzara inini. Nzara chaiyo ndiyo yandakunzwa nezuro manheru handambona sodye. Ei, saka toita sei baba sisi koze? Ah, pana vatiri ma 1. Inini ndikutoda zvekasadza unondiziva kuti ini zvana tea handimbozvida ini ndinoda sadza. Dai watoita hako unotenga beef kubhucha uko wabika sadza ini ndikutoda zvesadza kana uchida zvetii wobva watenga nechingwa chako ini unobikira sadza. Ah, saka toita sei kona isisi apo toita sei? Enda unotenga tora mari muwallet mangu unotenga beef ye 2 dollars wobva watenga kana uchida chingwa wobva watenga chingwa nemazai ini wondibikira hako sadza. Aiwa, alright, handitendotora mari yacho sisi. Eya nokuti ndatoparara washeni yandaita yandipedza simba nekuchera mvura kwandaita. Eh, saka handitenditore mari yacho. But ah, sisi pane nyaya yandakanganwa kakutaurirai. Nyaya yei futi? Ah, sisi sisi mukomana waRejoice munomuona sei asi? Makataurisa sisi munomuona Iri ari uyo. Pai pai ndo pasina kana nezviripo kana pai pai ukamuona anenge zibhiridha kunge zimbavha kunge zimbwende kunge chiko andimbokanzwise kunge katsotsi tumbavha tuya tuya akambomuona kupuka kamukomana kai kai kai. Sisi haa pachitoziva kuti mukomana wake akanyatsofungei nazvo chaizvo paaisarudza mukomana akadaro iyeye. Rejoice akagara asina kana choice. Ukazvitarisisa pavakomana wake wese hapana kana akanatsoti tsikwitwa kuti unonatsoti uyu ndiye mukomana. Tunenge tungori tunenge tumavhaya vhaya tumbavha mbavha twi twi tunhu tusina kana musoro. Ah, Rejoice igumba kumba bhazi rezupuko rinongokumba mbavha muroyi munhu wese harisarudze kana wemuofisi kana chii rinongokumba igumba kumba chairo harizare bhazi raRejoice. Ah, but sisi haa ugumba kumba wake wanyanya. Ah, nematsotsi nematsotsi here sisi kunge mbavha kudaro. Aina ndimbomuoneki semunhu akati twaswini. Handiri kuona imi pamunotamba munodi kuudzana muchitonga uri kuseka paipe uchitomuudza uchitomuonesa onesa uchitonga uri kumutsvinyira tsvinyira ndo zvaanotoda pamwe angadzidzewo. Ah, sisi papa mureve nhema cause ah vamwe vakomana vanhu vatinombounzwa naRejoice vatombona vana Rejoice ah vaiti ah apa vasisi vanotoda plan panotoda kutoitirwa plan Rejoice ato Plan iripo ndeyekutoti iwewe ndiwe unotamba naye ndiwe munin'ina wake iwewe pota uchimuonesa onesawo paunofamba inge unoita vakomana wasvina vakomana wako wasvina hazvione. Unodii kumurongerawo shamwari dzevakomana wako, vanhu vanooneka, vanhu vasvinu vanobva kuvanhu, kwete kaya kaya kanenge kari kubva mugomo kunge mubako kunge mumwena kaya kaya kaiko iko kaya. Anobva aramba isiso but ainandara nevakomana vanoenda kubasa vane motikari. Ah, ndei kuenda pinotogarwa dare kudaro ndakunzwa hangu ndiri panze apa ko chiiko? Ndaita sei kuini? Hapana zvatiri kutaura. Aiwa ndakunzwa muchitaura nezvaAli. Aita sei kwaAli? Haasi murume here? Ah, Pepe uri kupedza nguva Pepe. Kamukomana kako kai kanomakisa kanonyadzisa kai kana pavanhu. Pepe unonongedzera negumbo vaya vasina. Pane mama ndambonyatsokutadzirei imi. Aiwa kataipi kai kai kwete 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 Rejoice. Ndingatoomberwa paichinzi ndine mukwasha. Taipi mukwasha kwai waimiswa. Aiwa na. Mama ndambonyatsokukubvunzai. Mama makasarudzirwa here kana kuti makasarudza mega? Nemiwo mainini munazvowo mutondigara muchitoita makuhwa nasisi wenyu muchitondinyeya nekuda kwemukomana wangu. Mukomana wangu aita sei? Imimi wenyu amunavo kanga wangokuroora ikasvipera. Hona zvaanoita, hona zvaanoita. Haadi kuudzwa, hatodi kudzidziswa. Muudzei mainini, muudzei. Handiri kuzoona ina hatombonditeerere, muudzei. Asi mwanangu apa wakatadza apa wakaita wrong choice chaiyo. Mukomana wako uyo anenge tsotsi, anenge tsotsi hauzvionewo mwanangu. Saka Anenge bhavha kudaro. Anenge bhavha. Vakomana havangotsvage uchingokumba uchingoti chero wesango ti ndokuda chero wesango ndokuda uchingokumba unotoselektawo unotsvagawo munhu ende unotsvagawo munhu anoenda kubasa. Rovha iro riya rinokuchengeta sei unochengeta nei? Achawana basa kani. Waitiswa mimba naAli nhasi anokuchengeterei. Mwana uyu achandinyadzisa. Anokuchengetera. Iye kumba kwavo ari kumbodyei? Ah. Iye kumba kwavo ari kumbodyei? Musadongondizvimbisa imi nezvinhu zvisina nebasa rese. Zvine basa reiko izvozvo zvamunonditaurira? Ale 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 ale. Ndiyegera anokotaurwa munomba. Ale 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 ale. Chii kuti munotaura? Semukudo uri kutopesuka uchitomisa tunandara dei ali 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 akambokupeiko asi wakadyiswa akakupeiko iye ali wako ega komana kako kasina kana sendi kasina kana dhora kana nekarwara chaiyo penyuzi Chadhora mama murume wachona ndewenyera handewangu chero ndikaroorwa handiti ndine here ndichatambura saka nyaya yachona ndeyekwa munongoswera ini uya uya muchingotaura nyange akauya nemiriyoni ini handitambire handitambire mari Munoregera, munoregera, munoregera. Ah, but Ah, Ali hatomboite shuwa. Ah, Mari Ali, Mari Ali pano, Mari Ali pano. dzidzisika ende hatsiuriki kakomana iko kai ndokaari kumisira tsinga dzese kuti akuda kuti tuka pano nenyaya yekakomana kake zvino ini ndikangomuona ndi ainako chete ndoda kumunyadzisa chete kana kumukwenyera boys dzinomutsika hevi muchaona zvinhu muchazvinzwa Ah, isusu kana musi unonzi unoya Ali amusisi. Haina nduye pano ini. anouya kupi kwemufunga kuti zvinosvika kupi kwezvi Haina nduye imi pano. muri kutoona pane patori nemufananidzo wekutoti achauya pano achitoombera achikupai mari nemiwo munatwo mukutotarisirwa kuti pane chii pane kana sendi richawe anoroona kuti sendi Tombofunga kuti- munhu anorara mukitchen unit anorara mukitchen anorara mumapureti asingagone kana kutsvaga kana dhora chaiyo chaiyo asina kana ukatomuona zvaanenge anenge akapfeka mamvemve ungati munhu anhongwa ungati munhu kambambaira kafukunurwa pasi here kane kane tsvina kane chena ndiye munhu waari kurambira ipapo pano ari kuti ndotomuda achariwana basa achariwana rini ari kutobura Ah, mheno kuti achariwana rini Ali wachona basa anoriwana kupi kubasa raanowana iye asina kudzidza asina kuenda kuchikoro. Mwana wangu uyu anotomboda minamato chaiyo chaiyo anotonga akagadzirwa mhepo dzeurombe dzisingade chakanaka nekusvika kwakakaita kamwana kangu kaonema inini. Ah, uyu anotonokwirwa ngomo titombomunamatira rejo. Mitsanyo chaiyo mikuru yemazuva chaiyo maabsolute ndo ari kutomboda nekuti akaita kugarwa chaiyo kuita kubheja nemukomana iye haasi tomboda naye. Ah, tikasashingirira pamwana uyu sisika tikasatoshingirira kutomunamatira chaiyo chaizoka ah tinoona chakanaka chinobuda ipapo pana rejo apo. Shuwa 9 months dzangu dzigoendera mahara kutorwa nekamunhu kasina basa shuwa kutora mwana wangu kuda kutogara naye type iyaya inongotizisa yogara kana 3 months anodhambuka uya ane nhumbu zvakaoma anomuisa pai ane pekumuchengetera ane pekumugadzika kana nyangwe akamutora. Ah, nyaya iyi yakutondistressa yakutondistressa zvekuti izvozvo izvi ndatone stress izvozvo handichagoni kana kufema. Ah, sisi shuwa kwazi mwana uyu anenge akazopiwa mimba mangwana ka tisiyenda kutopinda bhizi yekunzi chengetai muzukuru pano. Tinotomuchengeta ka nekuti iye kakomana kangagone kutenga kana tauro rekuberekesa mwana kana manapukeni kangatenge iko kaya kana makakatarisa iko kakomana kai kane zvakanogona kuita kana preparation akatenge kana ipapa chai kanogona kutenga mapamba edhora 45 akagone kai. Ah, zvakaoma mainini inini panapa ndane stress ende nzara yai yatowedzera dai mamboita henyu mambonotsvaga muriwo uya mandibikira sadza pamwe pfungwa dzangu dzingadzikame ndatone nzara izvo nyaya yaRejoice yatimboisiye tomboita kunge pasina zvataona kana zvatanzwa timbomusiya akadaro timboita zvekudya. Asi saka ndiende notora mari yacho sisi ndibva ndatoenda kumashops kwacho. Eh, iti kacha kacha munongoita kuti zvinhu zvifambe kozi munhu macho hamusina kana chinhu ndafa ndakufenda nenzara. Alright sisi rega ndiende. Iri bhoma imi kasikai kufamba chingoti kacha kacha mukasike kudzoka. Alright sisi. Zvevana izvi vana vevamwe vanhu vanodanana nevanhu vasvinu vanodropwa nemabhenzi tichiona isu vachipinda mumota svinu vachiendeswa kuti nzvimbo twakanaka-naka vachidanana nevanhu vemaofisi ko wangu Rejoice aitwa seiko mwana uyu chamubata chii chekuti anotadza kusarudza kuita choice yevakomana inga munharaunda muno mune tukomana tusvinu twoti unotoona kuti uyu mwana uyu musvinu wani utoshaya kuti ana mateni vese vari munharaunda muno havaone ba asi kumba kumba nechikomana chake chisina pulani ichocho chimukomana chinonhuwa weti zvacho chisingagone kana kugeza mukanwa munenge mutoireti ah! Aiwa ndatambudzika ini. Hai ndatambura nemwana uyu ndashaya kuti ndoita zvekuita sei asi da kutsvaga plani chete yekuti ndimurambanise nekakomana kake kasina musoro ikako ndakutomutsvagira plani chete handipererwi. Asi inini Mwari inini ka ndanyanyotadzeiko inini asi nyaya yacho inoitika ndeyekuti ana mama vanenge vachingogara vachingodhisa ah nepese pavari asi inini ando vacho ndandomuda aenda kutopererwa ini mutsva yangu ndeyeni ah inoita sei Wale wacho nowanazvowo futi anazvowo ndogara ndichimuudza kuti pese paunouyira kunoko uye wakapfeka hembe dzakanaka unouya wakabata something but haanzwe izvezvi zvione izvezvi zvaanenge achingotaura taura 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 ndinoda kutonge ndisina respect namama ndichingonetsana nekuda kwemukomana ale wacho no Ah, ndikutopererwawo ini. Ah, Ali. Asi Ali wangu ndomuda ini manje ndoita sei manje? Ndekuti ndimusiye handitogona ndikunorarama ndisina Ali ini. Mwari ndibatsirei. Ah, namene ini wangu achingotaurawo zvekuti hey, hey, Ali, Ali this, Ali that. But ivo vangori nevakomana vanongoitiswa nevakomana Ali ari kunana atombondiudza zvekuroorwa. Ivo havana kana one akambovaudza zvekuvaroora. So vanongongwarira chete kuda kutaura nyaya dzewangu. Mukomana anotobhowa nangu zvangu ndakutopererwa hangu kuti ndodini. Makwara gumbo iri Makwara muchicheko naisaviri iko kumabhora edu uku ndairoda Scotland nezuro saka taita pane manika Diamonds uku nanharowa dzako kokona nakwara Kurapa zvese. Ah, pana apa wangu. Ah, shamwari yangu ka. Ndine kachichemo kanuka. Chema ni Ndikunyeuriro sasawira wangu re. Ah, sawira ndikutsvaga baby, ndikushaya musikana. Ah, iri nayo baby iri sawira. Sandityire. Waiziya. Cause ah, nditone mwana wasisirane yangu. Ah, toda toda mukomana zvotodaro. Ah. Ndikanyatosvika padhuze wati mwana wani. Mwana wasisirane yangu shamwari. Ah, zvotinogona kutokupa sawira ukatiita mukwasha wangu. Uri chokwadi? Ah, zvotodaro sawira. Ah, Usingazvikufarira sawira. Aiwa, ndokusoitira madhiro izo. Saka zvaenda kava zvanaka kava. Zvitori bo baby bo. Akanaka here? Akatonaka zvotodaro. Andira zvaungori sona. Ah, sawira, akanaka mwana iyeye. Saka ndozviita sei wewe? Tano tinokala dzinza rekumba kwenyu mutsvuku manje. Oh, saka ndozviita sei kuti ndimuone? Ah, sawira ndiri kuitira plan rachii. Oh. Eh. Saka tozviita zvarini kwesawira kozi ndakatoomerwa. Zvekutopera kwezvara nhasi. Panozonyurira zvara nhasi sawira. Ah, tikiita toita plan kudhara. Oh. Eh. Usina ndikufarira savira wangu. Aiwa, apa pa. Usafunga kuti zvese zvanenge ndimbokutsvaga ndichiti ngatitambe ngatiite sei zvezve. Ndonyaya yachona kuti unane netichi netunyaya twakanaka savira. Ndosaka ndichikufarira. Apa tori deal bhodhiri manyama manje bhodhira mukwasha wangu iyo ndowakanyatofitira kuita mukwasha Ah, wangu. kuzi ndananzwa savira andimbokunyepera ndananzwa ndana kutange ameno ameno ndichingosekwa mareni mese umu maziva mareni munomuka. Ah, chimukomana ichi hachina musikana chikutopengo zvacho ndikati ah, ndichazvigadzirisa zvangu. Aiwa, zvanasi bho. Ya zvanaka ndina savira wangu anonyatsondifarira desona ndikanyatsoona kuti ah, apa vazadzisa manje. Aiwa, zvedhiri bho savira saka. Savira wangu mukuru chai savira wepamoyo. Ha, saka pandonosvika padheni. Ah, waiziva apa ndinokuitira plan. Oh, saka pangochindi baba kozi ndida kuenda pakona pandatumwa baba. Ndokona kuti ungokuperekedza savira. Oh. Eh. Ndosaka ndikufarira. Aya, ndokakuperekedza uri savira wangu. Ah, neko kafoni kako kausingadi kusiya kanonge uchingotinya tinya nyange takagara so semhuri unenge uchingotobvonya tobvonya nekafoni kako ikako hauzororeri Foni yacho ndeyeiwa ndakutadzirei. Foni kana wakagara nevanhu vakuru inombosiwa pasi mombotaurawo nevanhu vakuru kuti uchidzidziswa upenyu kwete kuti unenge uchingotobvonyana notobvonyana nekafoni kako. Ah, mwanangu zvinhu zvachobvuma kutsiurwa shamwari. Pane vanhu vakuru ka hapazombodi Ndasiya foni unoita kunge yacho. usingati respect uchibata-bata foni yako panesu. Hausiye zvekuramwa unosiya kana mune zvakanaka kwete kuita kunge uda kutotiramwira. Inini manje handitani kukukanganwa ndinokuvatsura izvozvo so ukaswera watonhorerwa unondiziva inini unotorasondiziva kuti ini handisi mwana wako unotoona kunge tiri vana vako isusu. Nyanyarara mama. Saka wadaisira nemuromo mhino manje apa. Oh, ndikaita zvefoni yangu imhosva. Ndikataura ndapindurei, ndikanyarara yamhosva. Aina handichaziva. Aiwa, utofanira kutotipindura kozi isusu tiri ana mai vako shamwari. Takatokusenga 9 months chaidzo. Saka unofanira kutiteerera zvatinge tataura isu. Manje inini handikwanisi kuramba ndichitaura unondiziva ini handitani ndinotokuvira izvozvo ndikakukacha kacha. Mama ingandiuti sorry wangu. Ee zvapera ngatitaurei dzimwe nyaya nekuti tikatoramba tichidaika mumwe anotoswera achema izvozvo hatitani kuda kutochemedzana nevanhu isu munotiziva vai. Mazofonera here dhedhi nenyaya yemari yeyo? Mari yei futi? Mama inga Iwewe nenyaya yemari, iwewe nenyaya dzenyaya dzemari mainini mwana anoda mari hamene kuti mari akainzwisisa yakamupinda mumongo nemumwoyo nemupfungwa nemuchii zvese nyaya yemari yekuita sei yaunondibvunzei. But mama ndinotaura kuti ndoda mari yekutenga hembe here nemama mukati Sure. muchati Ipo pakati pano pegore mafizi akaita kudaiwo so iwe wotaura nyaya yekuti hanzi kuda mari yeshopping yehembe yuwi wagova mwana wembinga here asani ndane mari yekudaro mwanangu iko zvino ndoda kumbopedza nyaya dzemafizi ndapedza nyaya dzemafizi ndombopedza nyaya yekustendi kwangu ndikafa pano munoshaya pekugara nherera dzinoda pekugara vanhu nhaka inoda kusiwa vana vanoda kusiyirwa nhaka nhaka yamunoda kusiyirwa ndeyepe musha wakanaka wakavakwa zvakanaka zvetu hembe izvo zvinoora. Nhai mwanangu Rejoice, ko iwe mukomana wako anombonyanyoita nezvezvekuti anokutadza kutenga hembe saka wakamuitei? Iko kaduzumani kako kaya kaya ngakakutengereka hembe inga waiti kane mari kakarongeka ngakakutengereka ndinotengerwa hembe nani ukarongeka. alembereki wangu here wekuti ndinotengerwa hembe Saka uri kudananirana naye Ah, kana saka asingakwanise ndinodanana kukutengera hembe. Ah, Ini chandokwanisa pano kukutengera chi yo yo noku inenge mbavha kwakanaka ndenguya runoka tu Ko kutange benzi kunoka padheni vanhu ngemusoja. munongera rudziko tiri kuuya. Sisi atoita kunge musoja munhu iyeye hanzi iko kuribhanoka kudaro. Kwakanaka kunge ari kuuya kuhondo. Ah, ngaasadaro. Satani ari pabasa satani ari pabasa. Oi mama. Pano ndaona ndapara ngozi pano chii chiri kupinda mama pamudhora ngozi iri kuisvezva ngozi zviri kubva kupiko nemi alachipindi. atone nezvivindi zvivindi zvekusvika pano unotongonzwa nechimweya kunge chidembo kunhuwa musha wese kuziva kuti pane chauya chisiri chepano ende chisingageze futi chisingageze kana mukanwa hapana kabhureya toireti. Asi nei mama Ndibhureya kumhepo toda kubuda pamusoro. Wake uchingi hwenhaisisi hwekuuya munomu uyu. Sana Uchingi hweyo ndipedzerana ndiri muno ndingateka Ah. zvinhu ndingasungirwe meda Ah, ndingasungirwe meda. asi nezvatingachiwireko munomu. Iwewe iwewe paka iwewe. Mimi kudairira chiiko chamuri kudairira? Pamusori. Apa ndotodairira kozi mukomana wako haite ushingi hwake hwei hwekuti anouya pano asina kana kubvisa kana cent. Ushingi hwake hwei hwekuya pano. Sweetheart. Baby waswera bho. Ah, ndaswera zvangu bho baby asi ah, amene zvinhu zvacho kuti zviri kumbofambisika sei ndati ndimbotokuona. Don't mind hako zvawaitwa namama wangu. Ah. Ndinovaziva ndozvavari. Ah, vana mama ndozvavanotori baby. Waiziva? Usanyanya kuzvidya moyo, ini ndokuda baby. Ameno kana iwewe Ndokudawo mudiwa wangu. zveshuwa shuwa. Zvekuti hatingazoparadzaniswe nana mama here. Aiwa, andimbousiwa. Ameno mainini Inini mukwasha wangu handimbode kukuvanzira. Inini handikude pano. Inini handitombokude kana kahwana handitombokufarire. Kozi iwe unoita kunge rombe kunge tsotsi. Hameno zvawangori so haumbonzwisisika uzi straight. So nei mama matombobuda ndimbotaura naAle 2 minutes. Rejoice, mumba mangu muno munoti inini hamuti iwewe zvetunotondudzira zvekutoita kuti hanzi dai mambobuda panze kuti utaure nemunhu asina kana kukuroora asina kana kukubvisira kana dhola zvaro. Pamusoro mama. Mai mukona tichi mama. Inini ndiri mukwasha wenyu. Zvemashuwa-shuwa zvamunoziva kuti inini ndini mukwasha wenyu hwani ari ega. Mwana wenyu ndomuda zvekutoti ndoda mubvisira mombe dzakawandisa zvisingaiti. Asi kana muchindidai so anofilawo sei mwana wenyu? Asi ndomuda mwana uyu, tsvarakadenga mwana uyu. Iwe mombe dzekuroora unodziwana kupi mwana wangu iwe? Dzekuroora mwana wangu unodziwana kupi? Chigagairwa mwana akasvika kudai unodziwana kupi mombe dzekuroora iwe? Yeah? Mdara wangu ndisabhuku, pane mombe 5555 dzandoda mubvisira mwana wangu. Inga kutaura kuti baba vako nhai Avi. Iwewe hausi baba vako ko vakakunyima nhasi unoita sei? Aiwa. Inini. Aiwa, Rijo, ndatiwe chimbonyarara ndimbotaurana naAvi. Havangandisiye ndakadaro kuzi ndiri mwana wavo. Haa, si iwe mwana wangu haungambokwanisi kumuroora plus iwe haa ndingaone uchiwawo zvakafanira kuti uite mukwasha wemumba kwedu. Haa, ndingazvioni zvakafanira kuti uite mukwasha wangu. Haa, zvibude, handimbode kunyebera mukwasha. Zvimwe muri kushora musoro wangu mama, ndichaya ndakagerwa musoro, ndichaya ndebvu dzese idzi ndoya ndakabvisa mangwana. Haa, iwewe Halika, ndamboda kunyebera. Oh, ndotonge rombe tikasangana newe mumastreet umu unenge imwe sikaitotonge mupambaira pa kunofukunurwa kudaro. Nhai baby. Zvandakuudzwa kunge kunzi ndakuita kunge mbambaira zviri kwere izvi baby. Baba ndozvandambokuudza kuti ana mai vangu unovaziva here? Usambobva wazviisa mumwoyo kani nhai. But zvanyanya baby, ona ndakunyanya kuita kunge ndakutotukwa, ndakudhiswa kapa, ndakudhiswa baby. Sorry Ale, sorry kani. Sadaro sweetheart, ona ndauya zoona iwewe asi ona zvakuitika. Ini ndoda kutaura newe, mama wako waruramba kumboendawo paside kuti titaudzane. Varuramba vachitoti hey ini ndiri mbambaira, hey ndini ndoita kunge mugaisi. Ah. Mama ada kutonditonga kapamba pangu nhai mukwasha kutoti inini ndotobuda ndotokubudirai inini mumba mangu ndotobuda ndini Ingawa ndakumbira iwe wosara wena. wakagara. Ingawa ndakumbira wena. Ai, mukwasha inini handitomboda kunyebera handitombode kukuvanzira ipapo. Ndichikusiya wakagara pai mumba mani inini ndichibuda panze iwe wosara wakagara muno. Iwe handitombokudzwisisa ko wakasara wakandibira mari yangu yemunhu ko wakasara wakandibira. Mwana wenyu anozviti handisi mbavha iyi. Nei mama zvese izvozvo zviri kubva. Ndiri mbavha here nemi? Asi wakati ndiri mbavha. Saka vari zviri kubva kupi? Wanyanyozvisa mwoyo inga ndakuudza Baby ndiri wani. kurwadziwa ini. Ah, uyu anorova madrugs chete uyu anoba ush mbavha chaiyo ush. Inini kani. Moti mama vabva kumutuko nemama akuwedzerwa kumutuka chiiko nhema Ala akanyanya kukutadzireiko? Zviri kwere zviri kutaurwa namama wako izvi? Like Ala hapatombori kana nyaya. Aiwa mama akatoronga kuti moda ndituka ini. Ah, Mama akatoronga kuti moda ndituka handichai. Buda shamwari, ramwa, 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 buda shamwari. Ala Buda. usaende. Panapa panoti inini shamwari, buda, Handichadi. buda, Akatoronga kuti moda ndituka buda, handichadi. enda, enda, enda. Mafara kaenda. Ndizvo chaizvo mwana. Mafara enda ndizvo. Kwazvo chaizvo, muno munoti inini, muno munoti ashonga ndijo mwanangu, handimbodi kukuvanzira. Uyo ari wako handidi kumuona pano. Every time mune muchingoshungurudza ale this ale that every time ale ale musadaro imimi aiwa Aloyo handimbode kumuona pano. Wanzwa kutosara kutofunga izvezvo na Ali handidi kumuona pano. Kubva nhasi handidi kumuona futi pano Ali wako. Handidi kumuona pano. aiwawo every time ale ale every time anonge achingotaura nezvaale nhasi izvezvi vamutuka izvezvi izvi ende ale wachona aramwa futi ainini mwari ka hai ndinenge ndakakezwa chete inini vese naivo mama vanenge vachingosapotana nemunin'ina wavo havatombodi kana kuti ndidiwe ndipindewo murudo ndidiwe tonge ivo vakamanikidzwa. roorana nevarume wavo. Mari ndoyega inorora munhu here? Kungoti pamwe maybe every time munhu ane mari chete ndiye akakodzera kungopinda murudo chete. Mazipepi mazuva ano ubona kungoda nyaya dzemari chete umuzona. Ah, ndosaka ndisingazviite kani. Ah, Asi ndikaona vasingadawo mari sahwira ka. Eh, Ah. munoona kupa asingade mari because mazuva ano isu asingade mari. Havanowanika, pane vamwe vanenge vachidawo mwoyo dzevanhu vasingadi kutambisawo munhu asingadi zvemari. Kuita sei? Asi mune mamuwana kumusha because musha kwachina mune matoenda kunana kudando ndokunooneka type vasikana wakadaro. Akumusha Kuti kwedu, munowana. kumusha kwedu. Varimo mutauni muno musahwira. Varimo mutauni muno. Anenge ari musikana, anenge ari musikana chaichairi nemudhara. Pane zvomwe zvinozodanzi musikana. Tazozviona. Aiya ndobheti anenge asi musikana chaichairi. Because musikana unoda unoda munhu asina mari ongoreka. Sahwira, tunonyatobhona twese tunotowanika sahwira. Unofanira kuziva kuti ini handinyepe mumwe wako handinyepe. Hayi, isusu tinomirira nguva yaMwari, waiziya. Tichatombokuvara naro bhetengo baba. Zvinomba yakanditoresa mari kakubheti rimwe. Makazowina. Eh, yakanditoresa mari. Yakadyiwa neBrentford nandakairovesa. Alright. Yeah, ani makambirira last time here yakanangwa imi. Makaisira last time yakanangwa. Iyo zvekuna mani haidyiwe iwe zvakutaura ndezvako izvi mani haidyiwe. Ah, ndogona kutongokutsamwira ipapa pasawira zvakutaura zvitaurwe izvi. Unoona kuti ufunumwara fesi ipapa zvakutaura izvi. Aiwa, kwemi ndozvagara masapota zemani munongogara mune stress. Aiwa, Stress yei? nyaya dzebhora ngadzibhoere. Because ukangotaura nyaya Kana wada kuti dzebhora. tinesane manje ramba uchitaura nezvemani. Aiwa, because iwe haundirambidzi kutaura zvemani. Ndakutokukata ipapa. Saka nyaya yebhora ngatisinga. Eh, but usataura nezvemani. Usataura zvekuti mani inongogaisa. Handizvide ngazvigume nhasi wazingo. Ngazvigume nhasi mani haidyiwe wanzwa. Wanzwa. Ndazvinzwa. Aiwa, usandindogowa handizvide wanzwa. Pano pane Manchester pano. Bateza. Pascal. Hey. Zviri sei sei? Asi kana kuti zviri sei kana. Hey, beautiful, yes. Uri sei? Ah, ndiri good. Zviri sei kwamungu bho. Uri bho. Asi mukutane mukutane nenganda musoro. Ati Zviri sei? Unobva asi kundipima pima kani. kukupima pima paviri sei zvekuti undinetsa kakuti ungangouya uchingomhanya. Mumadesona desona maziso utange mukundipima. Otherwise zviri sei? Ndiri bho hameno kuti muri sei. Ah, ndiri bho unonzani? Hey, ah. Unonzani? Unonzi Rejoice. Ah, Rijo akanaka. Oh, Eh, nyonge yaenda sei yangu mota yangu, otherwise dai ndatokuperekedza nemota kuendepo. ndinomba pedu. Oh, azvikwanisi kumboperekedza ndichikuudza nyaya yangu. Nyaya nyaya yachona ndei? Ndokanya zvinoita nyaya dzenzimbe kana dzemango pauri nhai baby. Chii? Unongotaura nyaya yako wakamira panapa kavo undiperekedza ndokuita sei? Uchingotaura nyaya yako. Ungada nyaya yangu. Apa uri busy kudya Mango dzoita mango. manje eh? Ko nyaya yachona nyaya ndeyemango here? Uri busy kudya mango mbishi. Haisi ayo. Haisi mbishi ku uyu. Nondichi. Ukatataura namango. Ayo handisi kupenga. Ndikutaura kuti aripe mukunakirwa nei. Nakirwa nei unosori pana kuona moyo wangu wabvamirira. Anoona uyu anomubva Sara, Sara itype yangu iyi. Anobona aungamukwanisi kudya yaribone atasaonoka ndi. Ah, zvinoswari henyu bamunini ndine mukomani. Ndinogona ndinoda mukomana wako here. Saka iwe kuedza kutaura kuti chii kana uchinitaura zvekuti namboti ndinoda mukomana wako here? Aiwa kana nditi ndikuya kuti ndokuda ndokudaiwo ndida ndida asi kuda mukomana wangu here. Kudaiwo nemukomana wako. Alright, in short handikudei alright. Haundide chiyepo. Asi handiite kani. Munyaya kuti hangu ndakadai sona. Nyaya tasiya hangu mota yangu nani rapt yangu yakapaka papo. Asi ona bandage iri ndakakwara ndichitamba neVersus Manica Diamonds. Kutambira Scotland ndiri munin'ina waJuka manje. Sasazondishore zvako chinditi pamwe ah pamwe ari kupenga uchiona hangu ndakapfeka ndakadai sona. Eh ndikupa inyama handipa session yebhora. Nachipa mufana wangu akachinenetsa vachiti mukoma mukoma ndipe mari yechi Chikafu ndikati usatye mfana mari iri mufoni yakawandira mufoni because yekugara nayo yakawandisa kamari yachona matsotsi mukore uno kune matsotsi iya mukore uno kune matsotsi ichiri kufoni yako iyi isamsung samsung handiri kuona unenge watopinda machena wakadaro neni ndokutengera kana kuti inonzi chii aite upiteti omboinjoyawo omboinjoyawo Really? Ya, aiwa, chokwadi chokwadi handingambondi kunyepa. Shandisa maaitero mawe ndokuitira zvekuti Saka apa pa handiti inini eh nenondokudawo handiti asi unongondipa time yekuti ndigosiya ana achirara naye. Ah, time yeyo. Nofanira kungobva muti mufonere ndiripo mufonere. Aiwa zviite ka kuti unongomusiya just like that. Ah, izvozvo manje izvozvo masva anonga kundiomesera. Wakundiomesera. Nenda kuzomuudza ka like zvangofanana nawo pamwe maybe mangwana kana. Wakazviramba uraiti ko wakazviramba. Haamborambe. Saka ndozvisa sei wakundi. Iwe ungosvika kuzviziva sei? Like uri kungodai so but Ah, ndikuda kuti- ndikuzwisisa kuti uda kuti chii. Wohagi. Hagi. Ndinofanira kunira. Saka ndokuona ndogara pawandora ndichibuda apo. Ndogara. Okay, so ndipe namba dzako and then ngozokufonera. Ndinopeteni ndinopeteni. Nabhisi. Mose vati blajo. Kana kuti inonzi chii munin'ina wadzika manje. Wanzwa? Okay, bye bye. Ndikambomuburisa mupanga wangu mane kuti mwana ndikutengera drink wanzwa. Alright. Nyaya ndakamukwara chete enda kuperekedza. Bye bye. Asi yes, handsome. Mama wangu ndo anogara achiita zvekuti hei nditsvage mukomana mbinga manje ndamuwana. Atanga mota anotamba bhora. Nanda but Alan manje ndomuda manje. Chaita sei? But amaita plan ndovabhalansisa SR2 anenge atanga ndura nokundibvisira but uyu ane mari mari uyu angonofarirwa namama wangu chete. Kan tozomufonera zvangu kana ndasvika kumba. Mai vangu vachanyara ndovaitora zvekuti anditonzi hanzi hee kamukomana kako karombe manje ndaona mukomana nemari anditamba bhora. Paandihaga ndanyatsonzwa kuti hey, hey, ha. Joro vada kutaura ndakahwanda because akandiona information yachona mahwani wese Totaura wakawanda kuti saka saka najoro aizonana najoro saka ini ndongoti gaga panyaya yangu taura taura mwana wako aenda shamani mwana wangu upi upi kwakodorora mani uita sei amutorora rijoisi Itotorora richaenda kuti tunyaya mani ndotunyaya twamunouya muchingotaura here tunyaya nyaya dzisina kana basa makatonyura so Ah. achinyura chinyura tamadira akapusa ita sei wakuya netunyaya raenda bhibhi rangu chingoti ndikuya netunyaya ayo kupiko mwana uyo anondiita unozere unoziva kuti pepe ndakanyura zvisingaiteri pepe ndo problem yako mani unopuwa iwe kuti uita sei ko munhu aende Anondiita mwana Iwe uyo, funga kuti munhu akangobvuma Aiwa, unongoperekedza vanhu akangoperekedza 10k Ndosaka- 10k 10k vanoperekedza 10k kuenda nekudzoka 10K kupi ko munhu wandasiya padeni pawo 10K mari kupi kuita sei kweshe kutendera dai sotoritengerera vatoruverero Ah, sha ndonyaya ungabvira uko uchimhanya wanga kutokuwara kapa wangu ka wangu ka nyaya dzokukwara dziriko shawaiziya kutokwara at least ndizvani ndakwarira zviripo nezvoti ndokwara chimhanyira bhibhi rako Ah, izvo handibelieve izvo. ure uchazozvibhilivha raenda mira uone kutorerwa bhebi najore Ah, kudhara ikoko ungati ngatorwa bhebhi najoro. Mudhara kukusenza mune chirume ka mudhara. Ah, kudhara ikoko. Mucharowe nenyu one day one day pamuchamuona mwana wenyu achinyatsopfuura apa pana. Sha, unomboziva kuti pane mwana weyo ndakanyura sei. Kana tandikuona hanyori padzimba pako hapana kamusinyi kekuisira tsamba kaikai waiona paiswa katsamba kekukokwa kumuchato kaikai. Aiwa, muchato wani? Wake kana joro kauita sei? Aiwa sha, wauzondibhowa manje ukaramba uchitaura nyaya yako ike. Kozi hausi kuziva mwana weyo anondida zvakaita sei ndakuudza. Uone iwe chisara iwe nemwana wako kachisara muchidanana. Aiwa, Achidanana najoro. Ini hangu unongondiziva mugengo wemashizha ndakuenda muchi Ndambokuona uchitaimira pepe unenge urutoda Ayo wewe. mfana wangu ini ndinogara ndichiridza song padhini pangu zvemujolo zvaramba mfana wangu Sha, ndinobereza haina ndibvumi. zvichamba. Ah, famba uende. Usaita zvekufambisa tumaguwa tuenhema kamudai. Ndingatorwa bhebhi najoro ira. Ah, enda iwe. Vanhu vangatoti ndingatorerwa bhebhi najoro. Pane mwana uyo ndakanyura ka, asi kuziva kuti mwana ndomuda sei. Bhebhi uya ndomuda zvisingaiti. Apa ndofungidzira kuti ndingatorerwa mwana wangu najoro. Bhebhi ndatomuroora ka uyo. Ndamuudza kuti nemombe 5555 dzandoda kuzobvisa kumba kwenyu. Munhu akuya achinditaurira kuti hanzwa ee ndaona bhebhi wako akamira naye najoro ee bhebhi wako aiwa hakudhara ikoko hakudhara ikoko. Eh, mama ka nenyaya yandoda kukuudzai ndofunga nyaya iyo ichakunyatsa kukufadzai. I hope haisi yakarombe kako. Oh, matanga ali vibes ambori nebasa rei au muri kungoramba muchingotaura ali vibes ali vibes ndakukuudzai nyaya zvinhu Taura mwana nezuro manje pamakandituma kuenda kunotenga muriwo ndasangana nemumwe so mukomana so mama mukomana akanaka zvake Kunaka kunodyiwa. inzwai Kunaka ka kunodyiwa. inzwai mama mama musatanga kupopota akanimisira mota yake animisira mota yake zvikanzi Ane mota mwanangu. Eh! Ndo vakomana ka. Inzwai. Ndo vanonzi vakomana ka. Mainini hamuchiri. Kana moyo wangu wakasununguka ichi. zvikanzi esikana mwana iwe wakanaka Chokwadi mwanangu wakanaka. mama ndakambotanga ndichifunga ali vibes Aiwa, keke karombe chibva watosiya mwana. Keke chibva watokafuratira ita zvemotikari vachangosvika. Aiwa, apo handifani. ndichifunga ali vibes saka mukomana iyeye ndakambotanga ndichimurambaramba ndichimurambaramba mama but ndichingofunga ali ali pandakazofunga manje ndikati ali chii mukomana akabva ati anondida Ah, ndabva ndamubvuma ini mama hanzi anotamba bhora anga akatokwara gumbo rake apa papa ndakabva Vakomana vebhora vane mari mwanangu, ende ndo vakomana chaivo vasvinu. Uyu anonzi ani kasatani chibva watokasiya kaya kaya. manje handisi vangomusiya just like that ka ndikati kumuratidza kuti kune vakomana vasvinu ndichiitisana najoro yeye iye nekusaidi but Aiwa, ndopauri kurasika mainini mutaurire. Ndopauchazomitiswa nekamukomana kako kaoreore kasina Ko, ndinenge ndichaitira izvo. Uyu chibva watongosiya uite zvevakomana vebhora ava nemari vatiri kutaura. Sei iwe mwanangu une munya une kamhepo kaunako kamweya kechikwambo here hameno kai kanokuteera kanoda kukutadzisa kuti uite mama kuti zvakanaka. ndinomusiya ali wachona just like that mama hazviite ndomusiya kambijana mbijana semunhuwo ndaida kana mama kumusiya Haadi kumuramba kamukomana Aiwa, kake anokada karombe kake iko kasasika mukake Zvaalichibva watosiya kaita zvemukwasha wedu muwani aya vati joro he Aiwa, mwana wangu iye ndiwo atakutoda. Anonzi ani mwanangu? anonzi joro Aiwa joro ndamuda mwanangu. Aiwa kuto inini zita rake rabva ratonitaura kuti musvinu ende anotoroora ndiye mukwasha wangu wandiri kuda pano. Zvaka ari chakuti kako kaari chinyongorozi kako Mama, akandisina kukanzwa mukomana pano. akanaka. Aiwa joro bho zvekuti. But sisi apa hamusi kuona kuti munamato edu akazodaiwera. Aiwa, hapana anonzi Joro uyu. Inini mumwoyo mangu kana chiporofita chiri pandiri chatonditaura kuti Joro ndiye mukwasha achauya pano achindipa pfuma ende yaJoro ndinotambira kwete kako aka. Aiwa kwete. Aiwa munamato edu apa sisi akazodairwa. Ameni mainini, ameni. Saka izvezvi zvipanapa pamba ka haichazi ale ale yajoro joro. Jodza jodza. Yes. Yango joro joro. Blajolo this, blajoro that. Kwete zvaali, ali vibes wenyu uyu ko. Ali ukamusiya mwanangu kana kushopping kuya kwawaida kuti ndikuendese mari yehembe ndinokupa zvese zvaunoda mwanangu ukazongorambana nekarombe kako aka ndinokuitira ukangoita zvajoro chete ukangoita zvajoro uyu mukomana webhora wemari uyu aiwa unenge wandifadza ende ndokuitira zvese ende aumbonzwa ndichinetsana newe pano kana kukutuka kana ukauya usiku pano ndine ndichingoziva kuti nemukwasha wangu musvina anoroora Ashuwa. Ah, minamato yedu apa Mwari ainzwa chaizvo. Hausi kuzoona kuti mwana wangu apa wakazogona apa wakazowanawo choice. Kwete kushaya choice kwanga wakaita pana Ali paya. Unenge usati wazviona ka munhu ndosaka chinzi maruva enyika haapere. Chokwadi mwana ende izvozvi handi wakuzviona kunaka kwako ukazvitoti ungowira pakane kamunhu kasina basa unotodawo type iyo yana joro yautaura vanhu vebhora vanokudawo patv kwete type yetuvanhu twako tu tunenge tuiko twa haiwa kana ini kai handimbokade kaya kaya karombe kaya Aiwa but ukutaurira chokwadi mukomana iyeye kana nhasi ndichirongomufunga ende mama ka ndikungokudzaiwe zvangu hangu but hey akabva andipa hagi mama ndakanyatsonzwa mwoyo wangu kunyatsoti mainini mwana wangu akazonzwikwa namwari Apa sisi mwana wedu akazomira murudo apa. Ah, apa akazonyatsoenda chaiko chaiko. Kusvinu kwete kachigure kake kaya aive kanyau kaya handitomboti ukaona pano kakauya futi pano zvaakaita musuya demo chairo ndinomudzika demo ndikamupaza Aiwa pana paachauya but nyaya ingoripo ndeyongoti nechimumisa kaone kaone kaone. Watotanga mwanangu kuti kuda watotanga kutoenda wrong direction watanga. Mwanangu iko zvino zvino unofanira kugara uri smart wakaiswa manails ako wakaisa lipstick musoro wako wakagadzirwa zvakanaka ndinokupa mari yacho wogadzirwa uchipfeka hembe dzakanaka type yana Joro wakudanana navo vebhora vanoda vasikana vari class vanochena uri kuzvinzwa mwanangu? Mai taurai mwana uyangu. Ewa shuwa mwanangu. Saka mama akajora anga ndisakaenda neni kutauni saka papa ndakumboita zvekuti ndiende ndinocheza kuti foni yangu Tanga wageza unasospraya spraya maperfume anonhuhwirira unasoenda uri smart mwanangu uchiluka luka uchirova kastepi kenyasha mwanangu uchienda aiwa apa ndafara nenda kuenda kunoona Joro manje. Kana ndikafa ndinowana zororo kudenga Ndakadai, kudai, kana chinondimisa Kudai, ndakadai. Aiwa ndinopinda wandifadza mwana Aiwa apa kupinda kunonzi kupinda mainini aiwa vakomana vebhora ka ndo vakomana ende ndo vezera rake vanoenderana nayewo vanogeza vanoonekera plus ane mota kamainini Tikatafamba tikagara. Mwana tikada kuendeswa kupi tinoenda. Aiwa kwese ende mwana wangu ndo zvaanoda kaizvi zvekuti anenge ari pamother seat akagara zvake akadaiwo so achitinya tinya foni yake kusanadhika mwana wangu panoti atorwa nekasombori kaikaiko omutambisa ainikaya kwete bai Mumba idzi wana kupinza anotipa naisisi. Idzi wana kupi. Kombi yadonha iye asina kana sendi Komota kana chii Mota kana zvayo. chii haana kana chaanogona ipo paya Mota zvayo tikataura kuti sisi marwara tiri kubuda kumhanyiswa kuchipatara haana kana mota yaanokwanisa kuti provide tiende nekuchipatara asi kauisisa ane mota. Aiwa Ukarwara kuchipatara. ndandine stress ndakabatikana ndine bundu mumwoyo mainini ndakaita kusunga mwoyo wangu asi zvino mwoyo wangu wakachena kuti chee ndafara ino kana stress handina kana stress kana hope chaidzo ndakunasodzirara manje. Aiwa saka sisi apa muri pfungwa dzope dzingatadzoralikera. Aiwa apa dzakuuya ndakunasoziva kuti vakwasha vapadhuze apa izvi zvindezvamai manje kaizvi vebhora vane mari ende vanotambira vane payslip wasiyana kanituya Vanobuda paTV mukwasha. Epane. Hatoona nyaya yako yedzunguka, hatoona nyaya yako yedzunguka. Saka muzoti chite sei? Muzoti ngati wewe muzoti chite sei? Sandbad, sandbad, sandbad. What is it? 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 Ukupushidzirani, ukupushidzirani. Iwe saka ane zvaita naiye. Ane zvaita naiye. Ndara! Ndara! Mutara. Watema nemakomberedzo wanzwa. Hazviitwe zvawakaita. Ndakaita sei? Hazviitwe. Ndakaita sei? Waimuudza kuti aite sei? Kuza ani? Iye ari. Waimuudza kuti anoita sei? Waizviitirei? Ndopane nyaya yako. Waizviitirei? Pane nyaya Aiwa, yako. handipi. Waizviitirei? Aiwa, sikira Bhebhe rake chii? Bhebhe rake chii? Ndepapa kanyanzi bhebhe rake. Ndepapa zvakanyorwa. Handisi toziva kuti musikana. Ah, mbano sadaro. Uri mfana wangu inga vanhu. Uri mfana wangu inga. Vungana mama. Chisumuka. Nai. Zvine basa rei? But iwe waizviitirei? Unotenge mukadzi wewe. Mukadzi kuita sei chiiko? Saka waizviitirei? Zvakadhakwa, chii chakadhakwa? Chii chakadhakwa? Dai utori mukutokumbira regerero. Nokukumbira kangani? Hey, sekuru, sekuru. Aiwa, sha. Uri kavari, uri kavari Ndokura musoro. Kukura musoro ita sei? Ndara. Sekuru, sekuru. Ndara munguri muri kurohwa. Empana, empana. Ndara. Empana. Bana. Watema nemabora ngoma wanzwa. Sorry guys. Watema nemabora ndokurwa. Wanzwa, watema nemabora ngoma wanzwa. Wanzwa, wanzwa. Hazviitwi nesema hazviitwi. Saka anondiita sei alo wacho? Anondiita sei? Anondiita sei? Ukwane wazvinzwa. Kumbira regerero. Kumbira regerero. Usaite sore chibharanzi wazvinzwa. Nyatsokumbira pfugama, pfugama. Pfugama, pfugama. Pfugama. Bana, ndikuti pfugama, handiti pfuga, pfugama, pfugama pasi, pfugama. Nyatsokumbira regerero. Ita sori hachazviita futi. Eh, hazviitwa handiti ka. Eh, chisumuka, sumuka. Hazviitwe. Sumuka, sumuka. Sumuka. Hazviitwe wanzwa pano wangu. Eh, but ndatitese. Eh, eh, ukumanyepi, ukumanyepi. Enda kumba. Ngatitese vanhu vechirume handiti ka. Usaita nge munhu wechi. Ah, u. Makunyadzisa ndo Aiwa, ndakupa chiko, ndakupa bonde ndakurowa panero. Iyo, hey, hey. Hazviitwe futi wanzwa. Tiri vanhu vechirume wazvinzwa. Eh, iyo kana wada kuzopaswa ngemumwe munhu kati kupasa uri mumwe wangu wazvinzwa. Eh, hazviitwe handiti ka. Chienda kumba. Ndikadzoke ndatokuona apo ndikati rega ndikumhanyire hazviitwe wazvinzwa. Wazvinzwa? Aunozvaona zvo here zvishoma ipapa ndimbuto zvanoita pa. Tony, Tony. Aya Tony. Usadaro. Ah. Ungonituka? Chakubata chadzoka futi. Ndakuita wastaki kawanzwa mhanza. Vazoita vanhu vemanzwiswa. But babe, umbozoti zvinhu izvi zvokundirwadza. Zvikurwadza chii? Unozoti ubota ngemukadzi wababa uye aitambira kuMadrid wewe. Ndakafanana ka. Ngoti pese apa pandaitongoti mukadzi wangu uyu ndichamuendesa kuNamibia rini asi zvanaka kuti apa takatambira apa takapuwa mari mukuru wakatipa mari avo. Why baby wangu ari kuramba kudii? Asi anenge arimo mukati umu. Ndoziva kuti padhina pane anenge asiri anenge ari one. Panenge pasina kana munhu. Rega ndimbopinda ndimboona kuti zvakamira sei. Ah. Zvandinetse. Vaya vanenge vachiti zvone zvoiya kubva Namibia. Aona vasumudya nenedza vavo. But baby, Mara kwenyu kwakazara mapenzi unoku. Unongopinda romhanyo ndiripo here? Sascam. ah, handimuzivi. Ungobhadhara chikakamirere nhai sweetheart. Eh. Ah, mbakanyasira kumubuda. Wakati wandiudza mari inonzi chii? Ndakakuwedzera inonzi chii? Imwe 900. Wakaiswa inonzi chii? Tsiye dziye dzekuisirira maeyelashes. Lipstick. Baby, maeyelashes handimadi. Unotaura baby ndokupa mari izere unozviziva ngavanhu. Mari yandinotoda imari yehembe. Nyangoti apa pamwe unoshandisa uyu pakuuya pana zvishandisa inonzi chi 4x4. Raptor ndaisiya nhambo yepiwo imbozora. Unozoti mota mazuva ese ungoshandisa mota uno mazuva ese ka unozobirwa iwe. Ya, kuno kuchetown kune baba. Koseteswa manews baby. Baby, ndinozviita pedza nguva iko zvinhu zvationa nezuro ndairukwa ndoti ndichiri kurwadza ndikurukwa musoro ndoti futi manews here. Ah baby unotaura kana kuperekedza kwazvinyatsoitwa fast. Ah, sweetheart. Awaranza mari. Ndinomaiswa mangwana anoita 25 dollars. Ah, saka ndikupa iri 75. Hanti. Because ndinokuda baby. Ndiwe wega hanti. Imfana. Chiri chimfana icho. Ah, kwemfana chicho unongo chindidini. Rajoro mari. Zvafamba mushe. Ndosandikubhadhara here chimfana. Kubhadhara chiko nengo. Wangoendera. Matopedzere mamuna bulezi. Hapana chimwe chinhu changouya papa chava chadzokera chichimhanya papa. Ndakana mhena wangu muri kuwamba chesa Ndezvebasa here uchiri kuda mari here? Mari here? Unotsvaga hangu mumwe. Uchiri kuda mari here? Asi matodisturba zvekutodaro. Aiwa zviri. Sakuti zvandaitwa pa zvinonakidza here papa. Chimwe chichidongora chichiridza muridza papa. Ndichizviitira ngurudo rangu nemukadzi wangu watoenda zvako kwaunoda. Ndana mhena unorova masina angu. Masina ako mai. Handakukurambidza here zvekuramba ini? Murungu zangu here unoda muzoita mbanje kurova mbanje. Iye ukuudza murungu izvozvo? Murungu ita awato murungu mangu va. Mbana wakusetla kuzvinzwa. Wakusetla kuzvinzwa. Uri mbana uri muroyi. Ayo ayo. Mbana uri muroyi kuzvinzwa. Wanzwa? Ayo mina nimbo. Ayo usati kuna Kuita sei kuita sei? Ona tinisha. Ona unyarara ka. Ona tini unyarara kuzo. Ini ndotomutadza. Mafana mazuva. Mfana. Mfana ukundiita mfana. Mfana ukundiita kusoni. Usatani wemunhu wazvinzwa. Usadzoke panapa futi. Usatani wemunhu. Usadzoke panapa wazvinzwa. Uri muroyi wemunhu panapa. Zimbabwe. Handikupe kana sendi rangu audya kana mari yangu gore wanzwa. Zvine basa rei mbwa yemunhu. Zvifesi zvifishi zvifishi mbwa. Hembe dzine tsvina. Aiwa kana vanhu vanobva vasvibisa kudai. Next time nemunhu anozovachera hembe dzake. Andakaswere ndichiwacha hembe dzakasviba kudai kukonona kudai osoto hembe dzakukonona. Ah, esi mwanangu waswera. Ndiri boy nemene ndinoswera. Ndaswera mushe. Ha, ndapfidza natoti washeni kuti tune tsvina kuita kukonona kuita kubuda dope rekusvipa chaiko. Awa chaini nhasi handisi kuita zvekuwacha. Ende wakachena mwanangu. Aiwa mazuva ano uri kuluka luka. Wakaona mukomana chai anogona kukumaintaina uone. Mama pane nyaya ndoda kukuudzai but handisizozoti nyaya yachona manje munokwanisa kuiteerera here because nyaya yachona ndeyajoro. Ah, yajoro? Kwakanaka kochiiko indava? Wakundivhundutsa manje inyaya yei? Handiti Joro munoziva kuti Joro aigara kuCape Town. So akanetsana neshamwari yake pamba paanga achigara chichichichi. So kuti imba yana Joro handiti munoziva kuti iri kumusha. So kuti aende kumusha manje kandendisinsamuone ende angonozoenda ozonotanga kudanana kana nevanhu vekumusha. Saka mama anga ataura neni kuti azviite here kuti auye ambogara panapa for the meantime achisana kuita sei. Ah, ndo nyaya yacho. Vake imba yake haisati Ndo nyaya yacho chete chete mwanangu. Wanga wandivhundutsa ende hana yangu yange yarova kuti pa pa ndandakutone stress kuti ko mukwasha wangu musvinu uyu anga apindwa nei. Aiwa ngaauye zvake akasununguka pano akasununguka ngaauye chero nhasi chaiye akatosununguka kuya chigara. Sure here mama? Aiwa ngaauye mwanangu uyu handina problem naye uyu mukwasha wangu ndomuda uyu. Aiwa ngaauye. Saka ndinenge ndakuchimufonera then Mufonere kana akatoya izvozvi akasununguka ngaauye munongopinda muspare wama anongopinda muspare wama spare yeboys iyi haina kana munhu. Saka regai ndi Aiwa ita mwanangu famba mwanangu enda unomutaurira muudze kuti handina mama no problem ngaasatye ngaauye pamba pake pano ngaasununguke mwana wangu. Aiwa kuingaite nyaya. Ndanda kutofunga kuti mukwasha wangu akuchinja pfungwa hachada mwana wangu. Aiwa uyu mukwasha ngaauye ngauye tigare mwana wangu chai ngaauye uyo ndomuda uyu uyo anoroora musvinu ane mari futi plus vanhu vane mari ndo vandoda kuwana wangu handidi marombe. zvivo. Asi sindataura navo ndasenda message vati vatouya vatomunzira. Kozi ndine meeting na Mashawa Munetsi kuuyu kuIreland uku. Manje anongasvika nditouza kuti vakubva wanhamo here. Saka pamwe maybe bhazi rachina rikufamba zvishoma. Anenge ndiwo. Knock knock. Ah, tambire mainini maswere. Yesika mwanangu. Mwanangu. Maswere seiko mama? Makadini? Ah, ndiri bho zvangu uri mwanangu. Ah, tiri. Kwasvika nguwai? Ah, pane chinguva. Ah, ndofara kana ndichikuonai mwanangu. Pari sei pamba mama? Ah, pamba ndipapa pari bho zvekuti ah pamba pakanaka apa mwanangu. Ah, ndiri kuzviona nemufaro. Eh. Ndisei kwamuri kubva uku. Ah, ndandaenda kunhamo kubheriyawo kuzororoko. Ah, nhamo yanga ichinzwisa tsitsi iyoyo. Hey, hanziko. Ah, mukadzi akafa achisununguka apa anga nematwinzi mudumbu zvakaoma mufungi. Eish. Ah, saka pakaipa. Ah, pakaipa. Ipo pano mukwasha wambopiwawo kana chekudya ipapo. Une kana chawambopiwa chekudya? Ah, nangopiwa wangu mvura chete otherwise ndiri right hangu mama ndoya ndanga ndichingoda. Shuwa here mwanangu hauna nzara here? Sununguka pano pamba penyu mwanangu. Usazvimanikidze ba usazvisunge. Aiwa ndakaguta mama ndataura. Watadza kubikira mumwe wako kalanchi. Kungoitawo zvinhu zviri simple zvekuti mumwe wako angodya. Pauya mama tanga tadya mashwa. Kana nemi wamainini matadza kumuudzwa here mwanangu? Eh, mama ndatatombotaura nayo kuti musikana aende Vanhu kunotenga vechirume vanoda kafe chikafu, charamba. vanoda kudya. Tambodya mashuwa mama meso. Oh, aiwa ndozvakangonakira mari. Munozvidyira chikafu chakanaka nenguva yamunoda, hamumborina nguva yekumbonetsekana kana yekufa nenzara. Ah, kana zvakadaro zvakanaka mwanangu. Tanga chiinjuya tiri kuhotel uku. Tatapfura nekumangi shodo. Sa yana ndakaguta zvangu ndanga Shuwa ndichingoda. mwanangu, wakuona sei? Kunonakidza singaite mama. Hatowazviona zvandaikudza mwanangu. Aiwa, life yechirungu ndo yakakufita mwanangu neutsvuku hwako uhu zvakanaka. Aiwa, mari yakanaka mwanangu, ende mari yakakufita uone. Ende wakazoona gedye gedye munhu anoenderana newe chaiyo chaiyo, saizi yakanaka, zvese zvinoenderana. Aiwa, wakafitwa mwanangu. Mamusoro anoti musoro wake sisi wakanaka naka kudai anga achambozviziva here zvekuti musoro Anga kuitwa zvakanaka kachembere kudai. mwanangu, kuputana kameso kakaputana kuputana kuita kunge kambuya kekare kare. Aiwa, zvino uri kuglowa mwanangu, uri kuluka luka. Aiwa, uri beautiful ende zviri kunatsoenderana mwanangu. Sure. Ai, shuwa mwanangu. Ah, sweetheart. Wasvika mama, amukwanisa kumbobuda ndochitaura nyaya yangu yaanafambira una mama. Alright, saka apa paregeni mboenda ndimbonogara hangu mota mako ndiku. Alright, it's okay. Makina masiya pa dashboard. Okay. Yeah. Nemi auntie. Alright sisi ndikuona. Munogara pa side. Ndozokukurukururai kuti nhau yacho yakamira sei. Ah, alright sisi tobatana same time. Alright. Ko uri seiko nhai mwanangu? Andiri right mama, meno makadii. Aiwa, wakasununguka, taura hako nhau yako mwanangu. Ah mama, muchiona ndauya kuzotaura nemi kudai. Eh, ndine nyaya yanangu tuchi ndikutsanangurirei. Ndei mwanangu, wakasununguka zvako, taura neni. Ah, mazuva andagara panapa ka. Ah, ndaona kuti muri kundibata zvakanaka. Semukwasha wenyu muri kundibata zvandiri kunyatsonzwa kuda chaizvo chaizvo, ndiri kunyatsofila free panapa. Ha, iwe uri mwana wangu ka, uri mwana wepano, wakangofanana naRejoice, hamuna kusiyana. Saka panapa ndo pamba penyu, sambosungikana mwanangu. Taura zvako nyaya yako wakasununguka. Ah, zveshuwa mama. Kozi kubvira pandakatanga kugara panapa ka, munyatsoratidza kuti mune mwoyo werudo, mune mwoyo wetsitsi, muri kunyatsondibata zvakanaka. Ndichigara nemi kudai so ndikunyatsofila free, ndikunyatsoenjoy kuti wange ndimi mai vangu vakanyatsondibereka mudumbu renyu chaiyo chaiyo. Aiwa, ko unotendei zvako mwanangu. Pano pamba penyu pano, sununguka, ita zvaunoda uri pano. Musikana wako ari pano, rongai nyaya dzenyu dzifambe zvakanaka muri pano. Hapana anombokudzinga kana anombokurambidza kuita zvaunoda uri pano apo, wakasununguka mwanangu. Ah, chokwadi. Mama, nyaya yangu yakamira yakadai sona. Ndina hanzvadzi yangu iri kumusha uku. Handikwanisawo here kuti imboya panapa tongogarawo nayo kumazuva akangotiwo o? Mwanangu, ndo nyaya yacho yauri ndo zvawabva wasuwira, kubva waputanisa pameso kusuwa kutanga wafirwa. Indatoshaya kuti nyaya yerufu here, ndatoshaya kuti asi muri kunetsana naRejoice, ingaa nyaya yeiko? Ndo nyaya yacho, azvidiki izvi mwanangu. Ngaauye pano pamba akasununguka, pamba penyu mese. Ngaauye kana nhasi chaiye akatosununguka kusvika, ngaauye zvake tigare, tinochengetana pano. Anenge atori mwana wepano, semagariro awakangoita iwe pano ndo mugariro waanenge akatoita. Anenge akatongofanana sekuti mwana wangu, anenge akatogara semwana. Pano anenge akatosununguka, hapana chaanosangana nacho chakaipa. Ndinomubata sevana vangu, hapana ngaauye. Inyaya inotyisa kutaura mama, ingoti unotora hama yako waridzi wemba usingazvizive. Ah, maita basa mama. Aiwa, zvakanaka mwanangu, kana nezvawaita izvi ndohunhu. Munhu unotanga zveshuwa watokumbirawo. Ehe, zvakanaka zvawaita izvozvi mwanangu, asi usatye zvako. Hanzvadzi yako ngaiuye yakasununguka pano, ngaauye tigarisane pano, mwana wepano. Ah, ndikuziva ndekutenda isei. Saka mama wakandizvarira mwana akanaka kudaika. Ah, nanangu to ndichangokutengereyo ka aqua kenyu mama. Shuwa here mwanangu? Ah, Shuwa here mwanangu? Shuwa here mwanangu? Ndoanonzi wakwasha kawo. Hauone mwanangu. Aiwa ungagone mwanangu, ungaite basa ende unganyadzise munyika muno. Ndofambira pai kwenu? Iwe ndozviudzani kwenu? Mwana akazondipa mukwasha chaiye anoziva kuti ambuya vanochengetwa, vanoda mota yekufambisa. Ah, ndafara mwanangu. Aiwa uyai mese, kana mukatozara pano mese nedzinza rako rese, uyai ndokuchengetei, handina dambudziko nazvo ini. Ah, ndafara, wandifadza mwanangu, mashoko ako anofadza aya. Ah, muchifareiko mama? Aiwa ndofara mwanangu. Kungoitira kuti mumboishandisawo zve 1 month chete aqua iyi, ndichigadzira nyaya dzeGD6. Kutanga nemafama neGD6. Mukwasha wandairota, wandaishuwira muupenyu hwangu ndiwe mwanangu. Ndaizvishuwira muupenyu hwangu kuti mwana wangu ngaasangane nembinga inotichinjira upenyu pano. Aiwa mwanangu, ndinotenda, ndafara ina sisina kana chekufunga kana Ah, mama, muchanyatsoga nekutaura. Manga madyi here mama? Ah, mwanangu, kana appetite ndichinayo. Ndichinayo appetite. Ndabva ndanzwa kuguta izvozvi, kuguta dumbu rati fuu kuzara. Ndakati munokutengerana Nando's nana pizza kaukoko. Aiwa, izvozvo zvechirungu mwanangu ndinoda. Tenga zvako mwanangu. Ah, ah, ah. Idzi nhau dzawauya nadzo dzakutoda ndiudze mainini nedzimwe hama dzangu. Baiwe, baiwe. Mwari wakazondiitira zvakanaka ini. Mwari wakanaka weduwe, Mwari wakanaka weduwe, Mwari wakanaka weduwe, zvangu zvaringana. Tukumboimbirei Mufaro. Munhu mufareiko nema? Mashongo ada kunditengera aqua, anditengera aqua ndichingoishandisa kuti mazuva mashoma shoma. Hanzi GD6 iri kuuya, ndinenge ndakufamba ndakagara, ndakufamba ndakagara, ndichichinja magiya, ndichienda pano. Ndinoda kutengerwa motikari mwana. Mwanangu, wakazoona murume che ende mukwasha chaiye chaiye, mukomana chaiye. Wazviona zvandaikutaurira? Ndozviona. Wazviona zvandaikuratidza kudanana nekamurombe kakwa? Asi mune zvinoda kutotengerwa motikari, ndichifamba zvangu ndakagara, ndichifamba zvangu ndakagara, ndichichinja magiya, ndichichinja. Wakanaka shuwa, wakanaka. Ino azondigonera. Ai, ndagonerwa naMwari, zvangu zvaita, zvangu zvaringana. Ndati ndikuudze good news dzandaudzwa nemukwasha wangu. Izvo zvaenda kunonditengera lunch kuNandos. Sachaisira kupuwa sisi neNandos. Aiwa, zvinhu zvinochinja. Upenyu unochinja kana Mwari wapindira. Ah, kana Mwari wapindira. Kana Mwari wati yes, hakuna anoti kwete. Shuwa sisi. Ndafara, ndafara. Ndazanzera. Ah, wangu Machonda. Chomwa, ndikunetsekana chomwa. Pane nyaya yekangu ka ex kangu kekudhara, mubhebhi wangu wekudhara, shamwari wandakambodana naye. Ari kutaura kuti ari kubva kwaari kugara achiuya kugeto sha. Wati ari kuuya unogara kumaraini kunoku? Kumaraini kunoku sha, ari kutouya kwasisi vake, but ari kutaura kuti ane mazuva mashoma ari kunoku. Asi shamwari, ndiritongoda kuti mwana agare kunoku. Saka muchaita sei mudhara, because akutouya ka kuna nzani Rejoice akakuka and ex wenyu futi, saka muchaita sei? Ukonoti bhebhi wangu angangori wangu, ndiwo ndakatotanga kuita kubvira ndiri mudiki. Waiga, but maitopika kautoti ndiunzwenge nyenye muda kuzonzoikata kuti muda muda kuzonomusiya kabhosi ndakutenda kwakuneteka sikeka waisi. Ukona kuti sha, ndikutongonetsekana kuti dai angogara mazuva akawanda, kuzi sisi vake, uri kuona kuti sisi vake ndiwo ane problem, vakamupa madays mashoma, waona, but iye ari kutovinga inini, waisi, ari kutovinga inini. Apa ndi ex wangu sha, akati anoda kuzotondiona. Akati ari kutovinga iwewe kana tarongoya wangonogara? Ari kutovinga inini. Saka saka mapinda ka, saka totongoti tichoga mavati unoti kuna mwanasikana ari kutongo yanizanditarai. But Rijo zvinondinetsa sha, Rijo moyo wangu uri kurwadza. Amuona kuti pane mwana yachaenda akatomuroverwa, unotoona kuti kutosuka kwese uko. Wakatokwara? Ndakatosuka, ndijoro akandirova, uyu mugenga wandai kudzaka kutorera mwana anonzi Joro ndiye akandirova ise. Saone ndatoera wandaise manyepo. O, kuseru. Kuseru. Handingokupusha wese, handingokupusha kuzi hauri wangu. Apa ndi wangu tano vari kutaura. Nongochidedza dedza Natasha. Kumuko vari kuita. Handisi kunyatsokuona kuti ndiani. Toita sei? Ende tese, ende tese, ndianani? Ende tese. Ende tese ndianani? Chiko. Chiko. Ndianani? Ende tese. Taura kanyaya yako watasvika, ende tese. Natasha baby. Ah, iyo iyo iyo. Iyo unakwana. Wewe chiko. Aiwa, hata chiko. Chiko choro Aniso. Sorry Joro, sorry. Sorry hako mwanangu. Ndochaitika, sorry. Iyo nambokuza kuti njano wako. Sorry, usazosvika Hauna kutanga futi. Sorry Joro. Ndatokuya nani Izvo sasa? zvandikwadzisa mama. Ona iwe warowesa hanzvadzi yako netukomana twako nhai. Unodarireiko? Sorry mama. Joro, Joro. Aiwa, ndisiya huko. Ndisiya huko. Chimusiye adzikame ega, muregedze, muregedze. Iwe chiregedza kutaura naye. Regero Musiye. Joro. Izvo zvandikwadzisa kuona. Sorry. Ikandro iwewe ibva pakapari. Chiregedza kutaura naye. Firiji yanga isimbonatsokirinwa zvakanaka iyi. Tsvina kudai so, dust. Eh, come in. Ah, titambire mwanangu, ndiwe. Iwe iwe mama. Ah, pinda zvako mwanangu. Maswera mama. Aiwa, ndiri right mwanangu, rise. Ah, maswera bukwarise kupamba. Ah, pari bho apa, gara zvako mwanangu. Ah, ndogara apa. Eh, aiwa, gara zvako. Pasaidi na mama. Eh, ka. Ah, maswera mama. Ah, ndaswera, waswera wako mwanangu. Ah, maswera bo. Ah, kumashana ndikukupisa uko. Ah, nairo bhora renyu riri seiko bhora? Ah, tantone game ne ne Adam rimwe zuva pa. Ah, ndaikuona ika paTV ndikati mukwasha wangu, ndandine masahwira angu pano, ndikavaudza kuti mukwasha wangu. Mukati Joro manja. Ai, Joro manja mukwasha, aiwa. Because Masahwira angu. mukoma wangu ndiye Juka manja, ndandakakudzai. Mukoma wangu Juka manja. Ai, ungu usina kumbonditaura mwanangu. Eh, Terence Juka manja, ini ndonzi Joro manja. Ai, Ndoshandisa kubhora. ndisi ungu usina kumbonditaurira mwanangu. Aiwa, ndaingoti ndichazokuudzai, ndaingoverengera. Vanondiguta muraini rino ndichavaudza, ndichavataurira vandinofanira kutozviziva. Aiwa, Aiwa, kuti munofanira ndane kubatsana mukwasha naye. anobuda paTV ari ari mutimu dzinozikanwa muno muZimbabwe mese. Scotland. Mwanangu, uri Scotland. timu yako inopisa Scotland bhorash. Aiwa Scotland mwanangu, ndokuti bhorash. Aya matimu mahombe. Wakamboona kana nezibhazi rawo. Aiwa, aiwa. Riri zhi zhi. Ah, aiwa. Tenge tirimo mubhazi momo, kama anenge ari anowanzogara ako pasaidi pangu. Kama Billard wakatombomuona. Anenge ari pasaidi pangu avo. Aiwa mwanangu uri munhu mukuru ndaitokuona se kunge unongotamba utubhora tuya tuya. Aiwa ndinoda kuziva kuti uri mutimu svinu iyi Scotland. Ndakatomboenda kumascouts eManchester United but zvinogadziriswa zvazvo. Ndimo tamuona naMbeumo naBruno Fernandes. Ah, Mbeunu mwanangu. Mbeumo. Unotosangana navo vanhu vese ivavo. Ah, mama, zvidiki diki izvozvo. Zvidiki singaite zvazvo. Ah, mwana wangu wandifadza ndati muno muraini vanhu vachandiguta mwanangu. Vachaguta here? Vachanasondifila mwanangu vachandiguta. Kusvikira mangwana ako iri kuuya nandiwo imwe good news. Iri kuuya kusvikira mangwana mwanangu. Friday mama. Zvekutoti kuchechi ndinogona kutoenda nayo ndichidriver. License ndinayo. Mamusina kudzaya favorite color yenyu mama, mamusina zonditaurira. Inini ukandirovera pasilver, Silver. pablack, red, Yabva yafanana makala nekala yefiriji. matatu iya. Silver Aiwa, ndakana firiji. chokwadi mwana, Mama ndomakala- unoisa firiji nemota ine mama. Aiwa, ndo makala angu mwanangu. Ndo makala enyu? Aiwa, ndo makala angu mwanangu. Ah, Aiwa, ndakuona ndomakala- mune chii mufiriji umu? Aiwa, mira ndikudire drink mwanangu. Kuwarairwa, wona ndatowarairwa kana kufarira, kufarira mukwasha wangu wandakapiwa naMwari, mukwasha wangu ane mara. Sorry zvako, ndandatokanganwa nemufaro ka. Aiwa, vanhu vakuru Aiwa, vanogona wandifadza mwanangu. Ndakufadza here mama? Wati Sunday ndinokwanisa kutoenda nayo ndichidriver kuchechi. Mangoti yesilver ka mama. Silver, red kana black. Ukazoshayisisa chero mota Red imoka. yeManchester United. But blue munofanira kuita muchiira cause ndoye Scotland ndoye team. Aiwa, kana ndatoikanganwa. Yeah, aiwa, Wakaita basa wandifungisa, ndatoikanganwa. Blue ndo imwe futi colour yandinoda. Yeah, aiwa. Aiwa, mira ndikudire drink mwanangu, ngozvinyautsa pahuro. Kwapisa. Cause nyota nyota. Ah, kunze kwacho kwapisa mwanangu. Rega ndikudirire drink mwanangu. Achingorengera zvangu chiti Kuri kutonhora. ndichatenga but traffic yakawandisa kuti ndimire manje apa. Mazuva aya mwanangu unagona. Ah, we Black Bay. Ah, that's my favorite mo. Aiwa, ndo angu chaiwo mazuva, handina rimwe drink randinoda pano kunze Mazuva kwemazuva anoda iyaya, ukapfekera orange hair crush. Aiwa, iyaya mazuva iyaya ndo angu, maflavor ese mazuva. Ah, ndo favorite yangu Black Bay. Aiwa, iyaya mazuva aya, emazuva, aiwa ndo pano chaiwo mwanangu. Aiwa. Aiwa, Ndo zvinwira favorite. mwanangu. Wakasununguka, imwa hako mwanangu. Pamusoro mama. Imwa hako mwanangu. Chimbomwa. Kwasha wangu. Anakira. Ah, mazuva anonaka mwanangu. Panga nemvura inotonhora iyi. Unotopedza 2 liter, ndinoita kunge ndichatopedza 2 liter iyoyi ndichimwa. Zvaita here mwanangu? Ah, mazuva anonaka. Mazowe. Aiwa, mazuva anonaka mwanangu. Anaka kamazuva. Aiwa, unonasonzwa kuti unasomwa drink inonaka. Panga nemvura inotonhora iyi. Aiwa, aiwa, panga ukazosanganisa nemineral water yandakuisira apa iyi. Aiwa, unonasoona kuti aiwa, ndiri kunwa zvinhu zvangu zvinonaka. Aiwa, Ah. zvinwire mwanangu. Kana uchida iko ndodira. Drink pano rizere. Makatoni ndakatamba raundi. Handasiya rimwe iri mama. Ah, ndingabva ndazokutange uyu. Kuri kupisa kana mwanangu. Haana kuti Munoda bhora kai, munotoda majuice bottle mahombe kana 2 liter, unofanira kutopedza 2 liter pazuva. Wakwana here mwanangu? Zvinwire drink iri, kuri kupisa. Nasomwa usanyare. Aiwa, ndakwana mama. Aiwa, pano rizere iri. Rizere. Aiwa, rizere. Aiwa, ndakwana mama. Sure. Eh. Aiwa, kana waguta zvako mwanangu, ndinotenda. Chandisingazode chete ndechekuti ubve pano nenyota uchinyara kudya. Usandinyare, ndiri mai vako. Aiwa, ndingabva ndanyara mama ere. Aiwa, usanyare zvako. Nyota ndinyatsokuyfarira zvangu Black Bay. Oh. Aiwa, alright mwanangu. Zvakanakai. Handinyatsokuyfarire zvangu. Alright, chirimira ndisimudze zvinhu mwanangu. Aiwa mama, musanetseke zvenyu. Aiwa. Mira ichibva magara ndimbokuudzai nyaya Une imwe nyaya? Iye, ndine nyaya ndandafambira. Handina Musaite zvenyu kuziva mwari. mwanangu, alright. Ah, mama, muchiona ndandakaisonaka. Nyaya yekundinetsa nini. Pane mukomana anonzi Nakos naAli Vibes. Wanga wachidei panze apa pandasangana navo? Wati anonzi ani? Ali Vibes naNakos. Mazita aya handisati ndamboanzwa muno muraini kana muno munharaunda. Nakos naAli Vibes. Wanga wana Natasha panapa, wanga wachidei panapa? Asi vari kutotaimira vana ava, vari kutotaimira mwana wangu. Zvinei ndo zvandisingatombode manje. Rejoice anozviziva kuti zvetukomana pano handidi kana kuona tukomana pano. Kunze kwako iwe mwanangu ndiwo chete wandinobvumidza kuuya pano. Ah, saka wanga uchitsvagei nhai mama panapa? Mwanangu, siira nyaya yemumaoko angu. Regai ndigoona Rejoice. Akasataura zvinonzwika chete mwanangu. Mm. Ndoda kumudhinda, ndoda kumudhaura nhasi mira uone zvandichamuita. Isusu vanhu vane mari ka handimbozvifarire zvekutambirwa panze. Chokwadi mwanangu, vanhu vane mari hamudi kukanganiswa, hamudi kudisturbwa ende hamudi kuvhiringwa ba. Mm, Hati munoona? Eh. Ada kundikanganisa kuti nditadze kufamba neako ini panapa kana GD6 yakuda kutengera mukwasha wangu. Ini handizvi mwana anonzi Rejoice akabva. Apa china yanga nayo vakomana ivavo. Kanenge kachigure kamwe kachigure kaimbomutambira panapa so kamukomana kasinganzwisisike ungati kachigure ungati kachipoko rega ndigomona Rejoice. Handidi ba zvinhu zvisinganzwisisike pano kuda kunditadzisa ini kuti ndipihwe mari dzangu dzemafukidza. Ah zvishuwa mama ini nangu ndakumboenda panze sai muchifunga nyaya muchitsura mwana wenyu. Aiwa mira mwanangu siya zvakadaro. Watoita basa wandiudza. Hayi ndakuenda mama inonzi chii? Ndakuenda nini? Kozi ndatsamu. Ndakuenda. Mwanangu rega ndisira nyaya iyoyo mukati memaoko. Ah, so. Ende so Rejoice, ende Rejoice zvaanoda kundiitira. Akuda kutokanganisa mukwasha uya nemari. Akuda kutokanganisa mukwasha ada kunditengera motikari. Inini kuti nditadze kudriver mu ndakapromiswa ako ndakapromiswa GD6 zvese izvo zvaada kuzvidzimaidza ba kuti ndisekwe neraini rino ndisekwe nevanhu vekuchechi kwangu zvino ndoda kumudhaura nhasi akasangonasonditaurira zvinonzwika netuvanhu twake twauya pano mirai mone zvandoda kumuita asi iye mukwasha wangu iye manwiro acho aita mazowa apa kamunwiro kamukakairiro aita kukakaira kuvhura huro chaiyo yuwi ndanda kutonyara achinanzva girazi ah, mwana wangu achakaroitawo munyama dzimwe taipi ah, ane mari zvake asi ane hunhu hwekumapurazi wowu ah, ane kamwe kahunhu kekufudza mombe wofuti kandiri kuona pakari paari kamunwiriro kaita drink andinoona so kaona mushe mushe eh, ha amen pamwe ndakunyanyoongorora kunyanyoonesesa regai ndisiye zvakadaro ha Mapuresa anoda kumbonatsotorerwa nguva kunatsosukwa achicheneswa. Vasikana ava vanongoita zvinhu zvekumhanya mhanya. Ndinatsoagadzirisa pano. Sei nhai mwanangu? Sei mwana? Bho. Aiwa ndakufarira zvekugara newe pano. Aiwa ndakufarira wakasununguka. Une hunhu, une tsika, unogarika naye, hausi munhu anonetsa kugara naye. Kana neni ndafara mama kuti mati munofarira kugara neni zvinokudzwa mama. Ah, shuwa mwanangu. Pano here, sununguka zvako, nditori mai vako. Zvese zvaunoda kana zvinokunetsa unondiudza, usambotya. Kana chaunoda ndinoita. Alright mama, ndazinzwa ndinokuudzai zvese zvinondinetsa. Chimwe chinhu chandinoda ndechekuti hanzvadzi yako iri kubata mwana wangu zvakanaka ende handina dambudziko, handina kana chichemo. Mwana wangu ari kubatwa sakwini chaiyo, agere samambo chaiyo. Tongonamatira kuti dai wakazogara wese zvakanaka wasasazo. Aiwa vanogara. Aiwa vanogara hanzvadzi yako amunhu hanzvadzi yako munhu haana kana dambudziko iyo. Aiwa dai pakasazoita mhepo inovhiringa vhiringa usanetsane muimba yavo Mwari wawachengeta. Asi imi mainini ko kuziya nyama bva maita asi muri kurwadziwa mune makurwadziwa nemwana. Aiwa kana sisi. Ko iyo ziya mabva maita makati undundu makati undundu hamuna kana chamuri kutaura kana chamuri kukomenda asi muri kurwadziwa nekuroorwa kwaRejoice nemunhu ane mari nemheni. Tisingamotoziva kuti ipapo takatopafarawo wani kuti aiwa mukwasha ndiye wachaida ka akauya Kana kuti muri kurwara muri kurwara here? Anzogona kudaro sisi nhasi handisi kumbonyatsonzwa mushe ini. Ko chiiko nhai mainini? Ah, musoro wangu nemudumbu ma maybe nhau yezuva. Aiwa izuva. Eh, mudumbu mezuva. Ah. Eh, ah tine mafaro akadai hatitombodi vanhu vanorwara. Mweya waSatani iwo tinonamatira kuti ngautambire kure uko. Hatitombodiba mweya weurwere tinounamatira ngaugare uko uko hatitomboude pano. Pano zvino pane mufaro, pane nyasha pano, tiri kungoda zvinhu zvemufaro bedzi bedzi. Ah, but apa shuwa sisi, ah, Mwari apa akazotinzwa. Aiwa, Ah, kupiwa mubasha akanaka kudai na Mitsanyo yangu. ko tete vacho. Hanzvadzi yake hunhu haanawo. Aiwa, handina kana chekutaura ini. Aiwa, Handina kana hunhu chekutaura kana chekukomburena. Handi munoziva kuti zvakai inini zvinhu kana zvikasaita zvakanaka handitane kukomburena nekutaura. Apa muri kumbondinzwawo kana kutaura kana kuti chii. Ndiri kufara, ndiri kufara ende ndakatenda nekugutsikana nemukwasha. Aiwa kana aiwa hanzvadzi yake apa excellent chete apa. Ah excellent apa sisi ikoza. Hanzvadzi yake ane hunhu zvisingaiti anogara nevamwe zvakanaka ende akasununguka. Wandakutotyira ndiye wangu Rejoice. Rejoice anoti tinombomubata. Anogona kutoswera asisina mukomana ende akutotya izvo zvana yangu iri mudenga izvo. Ha zvakaoma izvo. Ndikubatsire mama tiende mumba Shuwa mwanangu. Takura tiende nawo mumba. Wakagara ipapo. Ndagara hangu pano. Unobva wagara padhuze. Shamwari. Ndanoziva kwekugara. Shamwari yako ndiyani? Unditi shamwari, shamwari yako ndiyani? Atinoziva kuti uri mwana wamai vangu nezvaunondiita Eh, izvozvo. bana, handisi shamwari yako, ndi mwana mai yako kuti shamwari Ah, yako. mheno ndizvozvo. Zvandipindurira afa ndokukwadabura izvozvi mamba makuzvinzwa. Dzosera iwe. Kutoseka njani ndokukwadabura mamba makunodzoserana. Iwe kunodzoserana iwe. Iwe siyana nei. Ndokuruwa kuzinzwa. Kuzinzwa ndokuruwa undikwanirewo. Kana undikwanire. Unyare Undimakisa panapa. Murume mukuru Wakufanira kudzokera kumusha. uko. Munhu ane mukadzi anosvika achinetsana nena unyare Eh, basa rei wafanira kudzokera kumusha uko ndozvakaita panapa. Ndizvozvo mheno. Kwadabura ndindakatatuve pana vachimutasa nebasa rega. Basa Safunga kuti kanombuka ali kaka kakuchengeta uchida kuita zvekuti wande wande. Ah, shamwari. Eh, Siyana neni. Tichingowanda pamba pavanhu izvozvi ndakanyebera mhoms vavo kuti ndine mari ndichavatengera akwa ndichivapa zvimapromisi zvekunyeba. Yo wakuitawo kanhombo kerombo zvaro sina kana chari nacho ndichinyebera vanhu panapa. Mafanana mese Izvo zvakaenda marombe. izvo zvakaenda kujoni saka zvine basa rei? Ndikunyebera vanhu panapa kuti titochengetwa panapa. iwe kuti- Tichengeta Wamuzoti ndichengetere chii? Saka panapa wakagara nhamba wakagarira inini panapa. Dai asina kunyepa panapa kuti waipa uya sei panapa. Usanipindure rafuka. Hazvina Ukarowa kamwana kako basa. kada. Aiwe karowe. Karowe ndokusungisa iwe. Kamukomana kako izvo zvikaenda kujoni uku. Anochengetwa nani mwana wako? Nhumbu yako inochengetwa nani? Kuti inofidwa nani panapa? Ndega. O ini manje ndichaita zvekuti ndibve panapa. Ndinopasara nani panapa? Ah, zvavangofanira uri rombe mada waudza mama wacho noti hana kana chainacho Ah, chawanyebera. ukwane, ndakubva chii? Iwe siyana Ukwane. neni. Unyare baba. Kwani uchingoda zvechihure zvane basa rese panapa uno. Pane waite zvechihure. Unyare baba. Zvechihure zvipo zvandinoita. Ah, unyebera ndine mari. Nebasa rei? Kuna izvo zvinokanyebera munhu ndichamutengera maakwa nemadzidzisi. Ushoriwe. Ndikukuona. Chakunyinura chii baba baba? Dai kutoita plan yekuti uone kuti udzokera sei kumusha kune nezvinhu Ah, Never baba. Imi ndimungatobve panapa kwete kuti inini. Nani nomunembo zvoda anopenga dai ndokukwadabura ni ana natacha Ah, miswai baba. Miswai. Ndati ndokuruwa Ah, miswai baba. Hauna kana senda hauna kana mari ibva pano Mama, tikumbura regerero. tombota ndichada kana kuna tsoka yako pano. Mama ndati baweti. Kuona. Munoda CX5 here? Iwe, Ndokuigira panzvimbo peako Iwe, mama. Ndati handichada kuona kana padhuze nemwana wangu. Mama ndikutara ndikukumbira regerero inga wani. Zvaikonzeresa here? Mama. Kwamakabva munokuziva. Mama ndikukumbira regerero mama sorry. Kwamakabva muri vairi munokuziva. Nai Kumba mama. kwenyu munokuziva. Ichimboendayo Ndega kuhama zvakanaka dzenyu. inga wani nai mama. Pano ndimapedza chikafu changu pano makutoramba muchiwedzera nhamba muchiwanda. Iko zvino uyu kakumitiswa naari vibes wakatizwa iko zvino akaenda kuSouth Africa. Ari kudzoka, mama. Usakwana apa ndiri kukuchengeta pano mahara muchipedza chikafu changu pano. Mama. Aiwa, aiwa. Handichada izvozvo. Mama. Ah, Vandipedzera chikafu changu Zvakwana kani, Kwete, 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 Zvakwana, kwete. Ibva zvako pano. Iwe nehanzvadzi yako Mutenge takura mama nemene. after one month iri kuuya mama. Mama im after one month iri kuuya mama. Sisi kana zvakwana wani. Handichaenda pano ndikakuona pano ndinokusungisa ndikakuona pano ndinokusungisa munhu rovere munhu alivhedziya ndinganatorina Ndiyo kuchikonzereso. Aiwa handina uku iwe. Ah iyo enda Handina uku iwe. Enda kanochida Ah, shamwari usadaro iwe. Okay, Handina ende uku. nokwacho. Ah. Aiwa ende nokuti kufambisa ku. Kudzimba kwa vanhu zvanenge chii. Ah iwe ukuta wakatakura kabhegi ako kuti. Ndoneta panhambodya pamakuseni. Ah ngatiende nekurodhi uku pamwe tokunokwiriwa makomba mahara uku. Tidzokere Makomba mahara sei? Iwe unyimira kuti une mota. Mota yandinowanepo iyo ndandakakuudza dhiri riripo. Ah, dhiri rinongira sei? Aiwa ende papa sister uku. Ah. Ande tinomira uku kunoona mota. Ngetimire kubva sister. Ah. Ah ndazvangura. Ndinokumburegerera, ndinokumburegerera ndindakatadza wanzo. Ah, uchindiregera chii ndoda kuzviuraya kudzokera kumusha Aiwa futi. Ah, nai. dzikamisa hana yako ndikutaura ndikumburegerera ndinekakanganisa. Ndinozochengeterwa nani mwana ndetotemba kuti mama wambotidzika unichengetera mwana. Ndikukumburegerera wani ndinekakanganisa. Ndati ndicheshe. Unyebereiko? Ndikuti sorry mwana. Ah, zvakashata zvombonaka. Wandisegerero here. Anombokuregerera, Ah, ndikutaura kuti sorry ngawa. Ndati Ah, sorry inondipeiko? Wandipfugame. Dai wakandisiyako kuna mama wangu ndisina unotombomitiswa ndaimbosangana nematambudziko akadai Nhai so. nhai hanzvadzi ndikuti sorry ngawa. Sorry yekuita seiko inondichengetera mwana. Ah, mwana ndinekakanganisa. Ah, kukanganisa kuita seiko Joro naiwe? Wandita ndichema. Dai ndatoita plan yekuti tidzokere kumba izvozvi kumusha. Kuita plani yechi ah, sezvizvi mwana haana kana vanochengetwa kuchaita sei? Aiwa ndinomira mira hanzvadzi yangu wanzwa ndinomira mira ndikukumbira. Unomira mira chiri chinyepa watazochengeta mukadzi wako wakutanga kuda kumira mira Unomuchengeta kwandiri. nei kuona natoita Ah, zvirwere. Unomuchengeta iwe, nei. mira izvozvo iwe. Azvona naitonyepo takatombochengetwa we. Ndozviitawo sei? Handina. Mukoma ka aiwa zvikuitika ini handitombozvifarira ini upenyu hwangu ka hauna kana kwakutomboenda izvozvi ndoenda kusekwa kunzi onai ka M1 kari uku ndamitiswa izvezvi Mota mota. kuti mota yemahara tineiwana nguva itoita sei naijoro Ah, ngatifambei tinomirira apapo. Ende Ako ndibatira kubhegi rangu ndomboenda kutoilet Ah, muchisango kutoilet kuiko. Unza ndibata. Ende pa bus stop apa pamberi. aiwa shamwari Kurumidza kurumidza. Ah, asawira muri seiko kuri seiko kumba sawira zvandakaitirwa haa gore rino ndakagurwa kunorira kwengu kamukwasha kaye kandaiti kamukwasha kane mari kaida kuroora mwana wangu kaikebhura wakaziwa kainyepa kuti kanotambira Scotland kundibhilivhisa kundinyepera kuti kada mutengera magd6 kada mutengera mota dzekufamba nadzo amba karombe hakana kana sendi hakana kana chakainako kana sendi haana ainotochengetwa mudzimba dzevanhu fungi kumuchengeta pano nehanzvadzi yake vachindipedzera chikafu changu ndichivaitira zvese ndichivapa mari ndichifunga kuti pamwe zvinhu zvangu zvaita ndakafunga kuti pamwe ndicharoorerwa asawi sahwira ndakagumbuka zvisingaite zvandiri chiiko kwachiiko nhaini ndiri pafoni kani chiiko chiiko chamukonzerasahwira ndichakufonera ndichakufonera chiiko tsamba yezvipo tsamba yacho. Ndoverenga sei? Mirai kani. Tone kuna amai. Ndakarwadziwa nezvamakaita. Makarifurira kusiya Ali Vibes. Aindida nemwoyo nezvandiri. Asi Joro kungonyepa chete. Izvezvi handisisina mumwe mukomana wekudanana naye. Ndava chiseko chenyika, ndaakusekwa sendisina kupfeka. Munhu wese achingonditarisa. Saka ini zviri nani ndife zvangu. Ndamwa mushonga wemakonzo ndazviuraya. Kana muchida kuona kuti ichokwadi, ndaka ndamwa mushonga ndamwira mushonga mubathing room.